Tinoda kunzwa muziviro wenyu Zion redu e, kubva kuSouth Africa vakatanga kuva naro muno vatungamiriri vedu ndivanani tipei nhoroondo pane zvamunoziva. Nezvandakanzwawo ndakanzwa kuti vana David Masuka naMutambeni vakaenda kunoshanda Joni nana uyu weZCC Mutendi vakaenda kunoshanda Joni ndopavakaonana naye wakaitaurwa uyu Lihanyani ah, Mahlangu eh, ndiye wakavagadza basa kuSouth Africa ah, vakabva vauya David Masuka naMutambeni eh, ndiwo akatanga kuuya 1922 eh, vauya muno nevhangeri ndiyo nguva yanga ichipisa vachisungwa vachikoniwa uyu uyu history ndonzwa uyu wakazoteverawo Samere Samere Mutendi ndokuona vamwe vakachisungwa anga aine mapipi etsvimbo takaikanda pasi kana kuti wakavhare mhepo ari pabhikita vamwe vake vasungwa vakakanda tsvimbo mumhepo mhepo ikamira zvikanzi ashuwa vanhu vamwari ndopavaiti kana vachienda kunonamata vaiita nhandasure kukwira mugomo mhm. kufamba nenhandasure kudai vouya voti aa ah, ah, vari kudzaka votevera chiinda kwavatobva mhm. ivo vari mugomo saka vakabata vhangeri ravo kusvikira eh, uyu mutendi vanga vakubata ega mhm. ava two ava vanga vakubata vega masuka namutambei saka Masuka wakazobva oroora handichaziva gore akaroora ndiwo akabva oroora Mutambeni anga ari mudiki Masuka ari mukuru ndiye anga akabata chechi saka uyu kwakuti ah, uyu waroora vanga vari muno mubhikita umu ah, ndo chipinge kwakuti ah, unondobata sei shoko ramwari kwabva anobata magodo pabechinafu mhm. magodo anga ari musiti kwakunobata namagodo magodo kwakuroora ndizvizvo ah, magodo aro mutamino wati ano ndobva aenda joni kwakunogadzwa aenda joni kunogadzwa wabuda muzayani eh, ari ndobva aenda joni kunogadzwa ndobva auya manje ndiye akabva atanga manje zion eh, apostle church eh, muzion apostle church umu ndomaamuna eh, mutambeni zakiyo uyu wepabechinafu uyo mutisi wepabechinafu eh, mutisi wepabechinafu ndiye anga aiteerera mutambeni eh, zakiyo ichiteverera mutisi ndiye juwere chakamba juwere chakamba orit saka zakiyo ichitevera uyu saka juwere chakamba ndobva atadza kwaita upombwe mhm. ndobva mutambeni somunhu anga ari mukuru ndobva ati mm, inini nguva yangu yaakukwana mm. vaiziva tsika dzazakiyo kuti wanga akashinga ndikasiya cheche nazakiyo hazviti kwakuti ah, sorry ndopaakatuma mutambeni mm. zakiyo ndiyo anga ari mukuru kwakutuma mutambi uyu uyu wepabhechina kuti ndaunogadzwa ndakaenda kunogadzwa joni kwakuya ojamba zakiyo mhm. zakiyo ndiye aiteera mutambe ndopakati zambiyo saka ndajambwa neuyo wanga ari mudiki ndobva batwa nemweya ndopakatanga kuti bvuta ribviswi ndebva dzibviswi vanhu vaitoro vaibvisa madendeure nazakiyo nababa angu kuchekenya ndo vaprofita vaisungwa vachitopara misoro yavo vachisiya mabvudzi akadai madendeure ndobva atotanga kubatwa nomweya Akuti chingwa hachidyiwi bvudzi haribviswi hairerwi vana havaendi kuchikoro vatochinja mutemo ndobva vatotanga kuti gutu yese ndobva vatora gutu hmm. ava kwakusara vari vari pamuti usina zita apa pamuti usina zita apa vasara vakadaro joere uya uyu ndopaakatanga kupombawo ndobva apokana najohani ndiye achimutevera johani barirafomi akanzi a ah, ngavaende joni kunotongwa chiprofiti kwakuti kuna johani vari vega ukaenda joni waudzoki eh, johani akati orit hendei pane pavaisangana chowe ndiye aiteverera johani nani mumwe wekuboshwa uku kwamutareko mhm. ndivo vakanga vatisarudwa kuenda Saka vasvika uku, John wakabva agara haana kuenda South Africa. Choyo akabva abira naiye umwe wacho uyu ndobva vaenda vachinomhangana nyaya yeuyu wapomba uyu waiti ndiye anga ari mukuru wanga asingadi kuteerera naiye Joel wacho akabva vaenda svike vaJoni vopinda nyaya yavo voti ah, maita zvakanaka iwewe chowewewe eh, tochikugadza nekuti uyu mati une mhosva ka tochikugadza unotungamirira mhosva yachipera chowati a ah, munhu wasara uku uyu handikwanisi kumutungamirira kureva johani barafu hazviiti akaramba chowo akaramba kugadzwa uyu woti aini nyaya yamandi wakanamatirwa nyaya yake avoti wanamatirwa nyaya yake ayopongwa akati a ah, anamatirwa chiwe vakapikisana echingobva joni ndobva yake mabhishinafu hana kuzoda kuuya pamuti pano vamwe eh, kwakusara vakadaro zakiyo waenda uyu waenda pasara johani barira fumi na nachowe ndobva zvanzi pamunoenda kuzimbabwe endai munotora johani barira fumi movata mugomo vakuru vakuru vese vafundisi mofuma makamisa pakati monamata bata basa roubhishopi asi uchazouya kuno tozomuzasisa maoko Johani wapuwa basa riya riya paanongopuwa wa zvese zvaitwa izvi Johani kwakutotanga kugadza muzombi chipani eh, uyu tinofa eh, vese vogadzwa uku tinofa ukwakuti chowa wakadza sei usina kuenda Johani akati makandipa ubishop ngaibate basa asi ndakwanisa kuenda no aufana kugadza basa iwe enda wagadzwa Johani ha uyu wati hazviiti ndakutobata basa shuwa yakabva apa ndobva aenda kwakusara johani nevavaki vaagadza saka ava vana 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 zhiwa ivavo vatoita yavo vatova kuchipinge vatova masiti iyi zion apostle church asi vechibva joni vana zhiwa vakaya pamuti vechibva pamuti vakasina kuenda kubata yavo kuchipinge vanga vasingaiti straight kuchipinge aiwa aitouya pamuti panotosina zita paya wobvapo wozoenda kuchechi kwavo saka vakubata vakadaro dzamarara johaniwo anga wopokana nevamwe vakewo nyaya dzekuchipatara dziya ichipokana chipokana dzamarara jiwayo bofu wanga ari bofu kamunozviziva ndizvo zviya handiti jiwayo vanga vasingaoni eh, vanga vasingaoni kwabva vabatana najohani vabatana najohani eh, kwakuti johani ini handioni basa iro bate basa kereke ramwari vakufamba zvakadaro haronzi kwakushaika johaniwo kwakubuda johani wakabuda wakakoniwa kwakusiya muzombi eh, nachipani natinofa vanga varipo ivavo saka vakubata vakadaro ava kwakuzokumanawo nemasiti vaya vabatanidzwa jowani vaya masiti vanga vachingoti vanomwa kwavo vanomwa kwavo kuti haa hazviiti izvi ngatimwei pamwe chete ndobva vatenderana kwakubatana vanga vomwa pamwe chete machaka waya ndiye anga wauya pamuti manje.